Titende Mwari masikati ano zvakare kana kuti mangwanani ano nemukana wavatipa wekuuya kuzonamata. Ndine zviziviso zvishoma zvandinazvo ndisati ndatanga kuparidza. Vana baba vose ndinokukurudzirai kuti tibhadhare mari dzedu, nekuti patichazoenda ku the next camp musi wa 22 tinenge tisati tatambira zvakare. Saka ngatibhadharei mari dzedu, rega kuzova a burden of negotiating on the last day. Let's pay our money yekuenda kumusangano. Invite a friend, same applies neboys. Handei tinonamata Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Tiri pamwe chete ipapo svondo rino ratatanga nhasi tichanamata Mwari like never before. We want to dedicate this week for prayer. Tinenge tichisangana pano every day kubva nenguva dza6 kusvika nguva dza7. Kune mumwe anoti mari dzemabhazi dzinonetsa, mari dzefuel dzinonetsa nguva ishoma, but iwepo unoita free Monday, umwe anoita free Wednesday. Saka zvakaoma kuti titi ngatisangane mamwe mazuva tiregedze mamwe mazuva nechikonzero chekuti zuva ratabvisa iroro ndo rakasununguka mumwe. Saka kubva Monday kusvika Friday tinenge tiri pano nenguva dza6. Then musi weSaturday tinosangana pano nenguva dza3 p.m. tichipedza nenguva dza4 p.m. Saka na3 tinenge taakunamata tichitenda Mwari kuti vazhinji vanenge vasina kuenda kumabasa. Every midnight tichinamata as the spirit lead. Kana mushumiri akatora hour iwe waneta 30 minutes, sununguka hako kuita exit wora rako. Anditi zvinodzingirira vanhu zvinosiyana, simba revanhu rinosiyana, kwatiri kupfuura napo panosiyana. Vamwe vakasvika paclimax zvavo zvese zviri kufamba, asi tiregewo kukanganwa kuti pane mumwe ane zvisiri kufamba, ari kutoti mukana iwoyo ndoda kuushandisa kutaura naMwari. Pane tsika yekuti vanhu vane tsika yekuti kana zvake zvanaka anobva ati zvawandisa kune vamwe. Makamboona munhu wekuti iye akaguta anenge akuti chitovharai poto yacho, achikanganwa kuti kune vamwe vachine nzara. You see what I'm saying? Tine vamwe vasina mabasa, tine vamwe vasina dzimba, tine vamwe vari kurwara, tine vamwe vane mamarriage ari kusheka, tine vamwe vasina vana. They want this opportunity to pray. Saka kana zvako zvakaita, imbopawo mukana vasati vaitirwa nazvo vanamati. Tinenge tichitanga prayer nenguva dza12. I've lined up dynamic preachers dzakawanda, ndikuzviziva kuti vakamira. Anditi ndikuzviziva kuti vakamira mutrain waimira wani. Ingoramba wakamira zvine nyasha dzazvo. Ukagara pasi unotovhura foni. At least kana wakamira unozvinzwa. Saka musi weMonday midnight prayer ndini ndichatungamirira. Anditika ndinenge ndichitaura nyaya yorelationship naMwari netime yako naMwari. What time? Une nguva yakaita sei naMwari? Ukama hwangu hwakamira sei naMwari? Saka mangwana tiri kunamatira our relationship. Ukama hwako naMwari semunhu. Nguva pa 24 hours, what is it that you do with the Lord and for how long? Musi wechipiri Mai Matekwe vanenge vachitungamirira your role in church, your role in your family. Unomboitei muchechi? Ndafara na Professor Nyabadza wachiti what is the purpose, what is the priority yekuuya kuchechi? Anditi musi wechipiri Mai Matekwe vanenge vachititungamirira role yako kudepartment rauri, role yako muchechi, role yako mufamily. Why were you born in the family that you are born in? What value do you add to your family? Kana vekumhuri vachikuona uri muKristu vari kuti chiinewe? Chipiri musi wechitatu
tiri kuitirwa zvakanaka zvakare. The new General Secretary of AFM in Zimbabwe, overseer Charukwa, ndo vanenge vachitungamirira. Musi weThursday, overseer nyere yemhuka ndo vanenge vachitungamirira. Tichakupai maposter, tichakupai information, ndakupai yeMonday, Tuesday, so that you get geared up. And it here. Musi weFriday, mama vepano ndo vanenge vachitungamirira. Saturday ndichakuudzai kuti anenge achitungamirira ndiani. Kana zvako zvakabhadhara, rara hako mudikani, kotsira hako, asi kana uine paunofila kuti Mwari vane chavarida kuita, this week we want to pray. Saturday yacho we are going tiri kunosangana ku prayer walk nenguva dza 6:30 Makuseni ku Kloof-en-Dale. Kana zvako zvakabhadhara, don't worry, rest. Kana uinopoda kusvika nashe, this week we will pray. Ndiri kutarisira kuona vanhu Makuseni. Idzi inguva shoma dzataisa. Let's try spend time with the Lord. Let's try disengage certain things and engage presence yaMwari. Kwasara 4 months dzegore. Ngatimbotsvagai Mwari. Munoziva ndaita walk the journey. Ndikati pane mazuva akatanga chechi inoi, vazhinji vedu tisina zvinobatika. When we started this assembly, vazhinji vedu taisava nezvinobatika. Pane mazuva ataitsanya, tichinamata continuously, but tikawarairwa tikafunga kuti tasvika kwatakabva kunodzokereka. Ndinangaridze mumwe munhu svondo rino kuti the comfort you have and the car that you have, the house that you have, the children that you have, don't forget the recipe that generated that. You can never stay on the top when you have forgotten the effort of getting up. Can I remind somebody? Kurega kutsanya. Ndaitaura nevamwe mfundisi. Tichitaura tikati kuchechi kwedu tine fasting. Patakaenda kupowers empowerment, kupastors empowerment. Zvikanzi munenge muchitsanya sei? Ndikati tinodya manheru. Zvikanzi pane church yatakanoparidza. Patakasvika tikati tiri kutsanya asi tinodya manheru. The whole church asked, what are you saying, Pastor? Not very far away from Joburg, in one of the towns here in Gauteng, we don't afford 3 meals. We only eat 1 meal. Saka chinjai matsanyiro, because what you have said is not fasting, because this is our normal life. We eat maneru. We don't afford kudya makuseni nemaskati. So pastor vaito shamisika kuti tiri kutsanya tichidya manheru, because kwa assembly kwavaishumira kudya manheru it's normal. Rega ndikurangaridze semuranda waMwari. Never ever become too comfortable kana wasimudzwa naMwari. Wokanganwa chakakuendesa pavasvika. Ngatimbodzokerei pamberi paMwari. Tizvininipise svondo rino, titsvage Mwari. Taimbotsanya 14 days, taimbotsanya 1 month, taimbotsanya absolute tichidzoka Sunday. Hapana chinoshamisira kubreka fasting na 7. Dumbu rako ngarinzwe Mwari, muviri wako ngaunzwe Mwari. Kune vamwe vasiri kurara nezvinonetsa, kumuka for 1 hour in prayer, 45 minutes in prayer may not disturb you. Ndine wandiri kutaura naye, handei pamberi paMwari, titsvage Mwari svondo rino. Spend time praying. Ngatirege kuvarairwa kwatakabva tikabvisirwa nyasha kunodzokereka. Nyasha dzatinadzo dzinoda kuchengetwa nekuchengeta ukama hwedu naMwari. Svondo rino handei pamberi paMwari. Ngatibvisei manyawi nekuzvikudza. Tibvise kuzvikudza, tibvise kuzvida, tibvise pamwe pachoka tirege kuremekedza mota dzatasiya panze.
tirege kuremekedza mabank accounts atiinavo, tirege kuremekedza njere dzatiinadzo. Ngatisvikei pasvondo rino tiine murangariro wekuti Mwari ndinokukudzai kudarika bank account yangu, Mwari ndinokukudzai kudarika dzimba dzandiinadzo, Mwari ndinokukudzai kudarika chigaro chamakandipa kubasa, Mwari ndinokukudzai kudarika mhuri yamakandipa, Mwari ndinokukudzai kudarika masutu ari muwardrobe, Mwari ndinokukudzai kudarika kunaka kwandakaita. Timboenda pamberi paMwari sevanhu tichitsvaga Mwari tisingakoshesi patasvika. Do you know kuti kuda Mwari usina kuri nyore, kuda Mwari zvisipo kuri nyore, asi kuzoda Mwari waropafadzwa kunonetsa. Ngatirangarirei kwatakabva, timbotsvaga Mwari uyu tichirevesa. Masiriya atiri kutaura nezvawo aya ari kutitadzisa kutsanya takaawana mupureya. Takanga tisingazive kuti kune cereal, takanga tisingazive kuti kunodyiwa masnacks. Jehovha atisvitsa, ngatirege kukanganwa kwatakabva. Svondo rino hatimbotsvagai Mwari, nzara haiurayi, mudumbu mucharira, but ngatimboendai padiscipline yekutsvaga Mwari. Moyo wangu unoda uye ndiri kutarisira varume nevakadzi vari kunotarisa kuti pandasvika ndakasvika sei. Tombodzokera pamberi paMwari. Ndakaona vanhu vachisimuka kuenda mudenga, but grace ikabva unodzoka pasi very fast. To build you need years, to fall down you need seconds. Kuna mambo akazvikudza, akasvika zuva raakati endai munotora midziyo yepaaritari ndimwire doro. Zuva rakatozonyura akufura uswa. Mambo wenyika, kuti uite mambo zvinotora nguva, asi zuva rimwe chete kungoona chigunwe chichinyora akatoswera akudya uswa. Vana baba nanamai, vakomana nevasikana, kunaka chaiko kunokutadzisa kutsanya. Makeup inonamira kana nyasha dziripo, nyasha dzikabviswa makeup inobva. Bvunzai inini ndiri mufundisi, Mwari akandipa nyasha dzekuona vanhu vakanaka, masketi nematrauza akazara. Mwari akazondipa zvenyasha dzekuona munhu akubva panyika asvava. Jobho abva anyora kuti munhu seruva anosvava. Ndakaona varume nevakadzi vanga vakanaka vakasvika, kana nyasha dzaparidza, zvirwere zvapinda, nyasha dzabva, munhu anosvava. Kupera zvekuti munomutsvaga pamagumbezi kuti ari papi. Nyasha dzabva. Mazuva atawanirwa nanyasha nashe ekunamata, ngatitsvage nyasha. Svondo rino muri, sana baba, sana amai, sevakomana, sevasikana, ngatimboendai pamberi paMwari. Chechi ino taimbonyengetera. Pane mazuva ataiti tikati prayer, waiona muprayer room makazara, but uri kuona kuti vanhu vaakutaura nyaya panze, vanhu vaakuti is too early. Ngatimbodzokerai kwatakatangira, tiri ku glass feet, tisina kana toilet, tichitsvaga Mwari. Vana baba muchaziva, pataifonerana paya tichiti anoendesa vanhu ndiani kukembi, taiendesa vana baba, taitakurana, vana amai taivaendesa, youth taiendesa, zvinhu pasina. But now kuva madzimai vanoenda vega vachisiya dzimwe kudzimba, vana baba umwe nomwe anofamba ega, mayouth acho. Ngatimbodzokerai kune foundation yakatisimudza kusvika pano. Svondo rino timbotsvaga Mwari. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana, who are going to challenge themselves and say, svondo rino, I'm not counting my bank account, I'm not counting my cars, I'm not counting my beauty, I'm not counting my relationships. I am going to seek
the face of the Lord. Svondo rino ndichatsvaga Mwari. Ndine varume nevakadzi here, vakomana nevasikana vauya kuchechi. Svondo rino hande tinotsvaga Mwari. Kutsvaga Mwari zvekurevesa. Kutsvaga Mwari. Rega kutsanya vakatarisa poto. Imbotsanya vakatarisa muchinjikwa. Rega kutsanya vakatarisa pandri. Imbotsanya vakatarisa muchinjikwa. Chinokutuma kunzwa nzara na 10. Kutsanya vakatarisa pandri kudaizvo. Ukati tsanye tsanye wovhura drawer, ukati tsanye tsanye wovhura hande. Do you know kuti kugara takatarisa pamwe pacho is your priorities. It's how you schedule your day. Nzara inorova maringe nezvauri kufunga. Svondo rino ngatitsanye takatarisa pamuchinjikwa. Ngatitsanye takatarisa kuna Jesu. Ngatitsanye takatarisa zvinoitwa naMwari. Tirege kutsanya takatarisa mabank accounts kana takatarisa mafiriji. Umwe anenge achitsanya anotanga kubika na 10 dzemakuseni. Nzara yacho inorega kukurova. Ende svondo rino imbobuda mumagroups anotaura nezvevanhu. Umbopinda mugroup rinotaura nezvaJesu. Kana Mwari ari mubatsiri vedu, kana taisiverenga mamagazines, kana taisiverenga news, kana taisiverenga mastatus evanhu, svondo rino ngatidzokerei to the basics. Every time or every opportunity to read the Bible. Every time and every opportunity to scroll, read the Bible. Imbotarisa munhu ari padhuze newe, uti wazvinzwa here? Dzokorora uti chiziviso chamufundisi wachinzwa here? Ngatimbosacrifice kuchengeta data during the day so that we can use it at night to join prayer. Ngatimboregerai kuitira vanhu mavideo calls. Ngatiregei kusendera vanhu mamessage. Timbochengeta data redu for midnight prayers. Ndine munhu here vandiri kutaura naye. Ngatimbochengeta data. Tirege kuvhiwa mastatus evanhu. Timbochengeta data for a good cause. Titsvage Mwari. Yozvi ndichitaura dai mwakutosvotwa kuti kunamata ndoinei. Vemaboyfriends nemagirlfriends, this time mbomuudza kuti ndiri kunamata Mwari. Ndichakuona ndapedza. Ukaona usingagoni, do you know the quickest way of acquisition of demons? It's sexual immorality. The quickest way, vazhinji muri kutuka mweya yana tete, muri kutuka mweya yemadzisekuru, muchiti makaroiwa nana sekuru imakahura. For the word of God says, whoever you sleep with, you share the same spirit. Mame mamhepo ari pauri chihure avazi tete. Mame madhimoni ari kutadzisa kuti ubudirire upenyu chihure, zipi yako haivharwi. But unogara uchiti takaroiwa semhuri, takaroiwa. Wakaroiwa wega uri muroi, uri kuzviroya. Nesvondo rino vamwe vachinamata iwe unenge uchizviroya. Pauri pana museyamwa, pauri pana shumba, pauri pana mazvimbakupa, pauri pana mhofu. Mamhepo ese iwaya newe nechihure, wopedza pano, wotuka chembere dzakafa, wotuka vana mbuya nana gogo vakaona kutendeka kwaMwari kuti ndo vari kukuroya uchihura. The quickest way of acquisition of demons, chihure. Rega kuhura, rarama zvakanaka. Usaite ma spiritual ties nema spiritual souls. Chembere dzanzwa nekutukwa. Kune kamuchembere kasiri kufa kumba kwedu. Regedzai chipfambi. Don't be hot-spotted kumadhimoni. Vakomana muri kundinzwa. Unohura nemusikana ane mamhete 20 yepaguvhu, yepamhino neyeparurimi. Mweya yenjuzu uchikakatana nayo.
wapedza kunoti basa riri kushayikwa. Basa ririko but kuvatsvene. Mabasa ariko kuno vanotsvaga Mwari, kwete vari kutsvaga maminisketi. Ndosaka usikuenda kumberi. Svondo rino imborwa nezvinorwa newe kuti Mwari ndirangarirei pakurangarira kwenyu, ndimire zvakanaka pamberi pechiso chenyu. Chechi haichararami mazuva ano, haichatuka chihure. Chechi haichararami mazuva ano, haichadi kutsanya. Chechi haichararami mazuva ano, haichadi kutya Mwari. Svondo rino imbotsvaga Mwari uchirevesa, kumboscrolla mufoni mako umboona kuti munokuendesa here kunyasha. Mapornography bvisai mumafoni. Svondo rino timbonamata Mwari. Vakashama vabvisei mumafoni. Svondo rino timbonamata Mwari. Save your life. Pandiri kuti yoro mangwana ndinokuundura chete manheru. Mangwana uchanamatira chiunu chako. Mangwana uchanamatira maziso ako. Mangwana uchanamatira pfungwa dzako. Dziende kuna Mwari. Dzibve kune zvenyika ino. Kuti Mwari vave Mwari. Vanhu varambe vari vanhu. Mavideo auri kuona. Toda kuti Mwari vatibatsire svondo rino. Withholding nothing. Let our hearts be purified for the sake of the name. Patiri kupinda mulasi 4 months yegore. Natsa unhu hwako, utsvene ngauchengetwe. Svondo rino self introspection. Kuzvikudza ngakubve muvanhu. Kuzvida ngakubve muvanhu. The love of money, the love of women, the love of joy, the love of excitement. Mateenagers muri kundinzwa here? The spirit kungogara uchiti I feel bored. Kungonzwa kamweya kehaipa so. Kadhimoni kekujaifa jaifa. Tarisanai. Nasi pandikuita deliverance mamwe madhimoni andoda kutodzinga ndechihure. Nokuti pese paungoona mukadzi watokanganisika. Pese pautongoona murume watokanganisika. Nemuchechi munomu izvezvi wakatokanganisika kare. Wepresent worship vanokukanganisa. Vakadzi vevanhu vanokukanganisa. Mateenagers anokukanganisa. Nechembere dzinokukanganisa. Unotsvukisira ziso mwana ane 12 years. Ugotsvukisira ziso mai ane 68 years. A jack of all trades. Mwari ngatibatsire chechi ive chechi. Vanhu vekupresent worship kuimba kudai vanenge vakazvura ziso kudai. Panzvimbo yekuona Mwari. Motarisanai muti mufundisi vari kufamba. Vari kuti iwewe uite kwazvo. Aya mafoni aya ngaatendeuke gore rino. Last 4 months aya mafoni ada kutobhabhatidzwa. Aya mafoni aya ada kutouya kuota ko. Iwe aya mafoni aya ari kutoda ota ko. Kutora foni yako kuisa pamadzira apa, sevhisi yatopera, vanhu vatoenda kumba nekuti havagoni kuona zviri mufoni. Pamwe pacho zvinoda kudhilitwa zvichitotsurwa namufundisi kudai. Vanhu Satani haacharambidzi vanhu kuenda kuchechi. Anovatuma kuti vanoitira zvinhu zvavo kuchechi. Ndosaka uine mapicture evanhu vakashama. Izvezvi uchinzwa vhangeri. Haunyari wakaita sei. Iwewe unoya kuchechi nemipicture yevanhu vasina kupfeka, haunyari wakaita sei. Nyarirawo foni yako. Hauchadi kudaira. Foni yako inyarirewo foni yako. Nyarirawo foni yako. Ndo mune Bhaibheri, ndo mune zvinhu zvako futi imomo. Imo mufoni imomo. Kana wachengetera Bhaibheri mufoni, ngaichiva tsvene foni yacho. Svondo rinotoda kunamata. Mwari atibatsire. Svondo rino isvondo rekuti kana uchidriver, it's either gospel music or prayer. Mumota mako. Ngatimbotsvagai Mwari svondo rino.
Tikatsvaga Mwari zvinodini? Zvinoita. Chingagara hedu pasi ndofunga manzwa. Ukaona munhu akabata foni yake akudhilita. Saka usadongorera unorohwa nehana. Kana munhu achingobaya baya iwewe usarambidza munhu kutendeuka nekudongorera foni yake. Regedza vanzwa shoko raMwari vatendeuke. Regai titende paimufundisi vanga vachicheya pamwe chete nekutungamirira nekuparidza kuEnglish service. Baba Nyabadza vanga vachititungamirira intercession pamwe chete na secretary vedu vatipa zviziviso imbovabatanidzirai maoko. Kumba kwaMai Chimbi takaropafadzwa nemwana musikana nai. Regai nditsvage mazita ariko manyowani. Anonzi Sky Rafela. Ndizvo? Anonzi Sky SKYE. Kana kuti Rafela. Mazita achada kuti ndiverengi zvine ungwaru. Ndisati ndasekwa nebato raMai Manivi. Zvichitiitira zvakanaka. Ndo mwana vatakaropafadzwa naye svondo rino. Mwari verugare vachikudzwa. Ndanyanya kutaurisa. Regai ndikumbire present worship iuye itimbire timbonamata. Vanhu vanogona kutadza kunzwa shoko rangu vachirwadziwa nemafoni avo. Pari kuita confusion vanhu vachisimuka simuka cleaner foni yako. Ndizoparidza yapona. Imbonamata Mwari. Patiri kupinda muprayer ino ingoti Mwari ndipeiwo simba rekutsanya svondo rese sevamwe. Ndirege kurwara kana kuwana chinhu chinondikanganisa kunamata. Amen and amen. Praise and worship over to you. Pambiri yose kuna Mwari Baba makanaka ngoni dzenyu hadziperi. Pambiri yose kuna Mwari Baba makanaka ngoni dzenyu hadziperi. Pambiri yose Mwari
tinokutenda mangwanani nokuti wakanya chinorangarira zvaakakuitira mukati meupenyu hwako kunokurumidza nekukutenda nokuti wakanaka Jehovha. Ngoni dzake dzinogara nokusingaperi. Ngarumidzwe anamatwe kwamasimba ose. Miri yose nerukundo ngazvidzoserwe kwamurisa masimba. Kunoshamisa Jehovha, kunoshamisa. Kunotigonera Baba mazuva ose. Kunotirangarira Baba, kunotirwisa. Kunotichengeta Mwari wamasimba nenyasha dzenyu. Kunogara nokusingaperi Baba, tinokutenda. Namatwai muchene muchene. Kunoshamisa wamasimba ose. Tinokudai Jehovha, tinokudai wemafananidzo. Kunoramba muri Mwari Shewa. Simba renyu hariperi Jehovha. Rudo rwenyu haruperi Jehovha. Makanaka wamasimba ose. Namatwai muchene muchene. Rumitwai Shewa. Nokuti muri Mwari. Tinokutendai Baba. Tinokurumidzai samasimba. Muzita nemuropa raJesu. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. He's not a man that he should lie. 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 He's not a
tinokutendai Mwari nokuti makanaka. Imi Mwari vechokwadi, Mwari vasina kuvimbisa zvavasina kuzadzisa. Mweya mutsvene zvamakareva mushoko, munozvimirira kusvika mazadzisa. Mangwanani ano muri Mwari vechokwadi, Mwari vanosimudza zvakazvidzika, Mwari vanosimudza marombe. Mangwanani ano muri Mwari vechokwadi, takaona mweya mutsvene kuvata kwedu. Nazvino Jesu tinako kupupura nekunaka Mwari wamasimba ose kwezita renyu. Tinoramba tichikutendai, tinoramba tichikudza zita renyu. Mweya mutsvene amupererwe, mweya mutsvene amukundikane. Pamunenge mazarura muvhare mangwanani ano nezita raJesu. Tinokutendai Mwari wamasimba ose. Muri Mwari wechokwadi, muri Mwari vanoita mabasa makuru. Mweya mutsvene zvamakavimbisa munozadzisa Mwari wamasimba ose. Mangwanani ano tinokutendai nekereke yenyu yamaunganidza. Varipo Mwari vauya vakatarisira, varipo Mwari vauya vachirwara. Mwari tinotenda kuti makati munoramba, munosvinurura mangwanani ano, makati munosunungura mangwanani ano, munosunungura makati munosimudza marombe. Mweya mutsvene marombe ngaasimudze nezita raJesu weNazareta. Muri Mwari wechokwadi, muri Mwari wechokwadi. Mangwanani ano tinotenda kuti ni Mwari amushanduke. You are the same God. Takanzwa kubata kwenyu Mwari, mangwanani ano ngazvionekwe nezita raJesu weNazareta. Mweya mutsvene zadzai nzvimbo ino, vakatarisira ngavasangane nemi, vauya vakatarisira ngavasangane nemi. Mwari mangwanani ano nezita raJesu tinokumbirawo nyasha dzenyu, tinokumbirawo kubata kwenyu. Mweya mutsvene zviradzidzei nezita raJesu weNazareta. Tinokutendai mangwanani ano, mutsimudzi wemarombe, murapi wevanorwara, mutsununguri wevakasungwa. Mangwanani ano torai nzvimbo yenyu nezita raJesu weNazareta. Tinokutendai mangwanani ano, amukosire uye amurare, hatina kuona yakarurama. Mweya mutsvene muchimunyadzisa. Aiwa Mwari mangwanani ano Jehovha, simukai pachigaro chenyasha, simukai mangwanani ano Jehovha nezita raJesu. Mweya mutsvene makanaka, mweya mutsvene munoshandura renda ravasheka manda. Mwari weamunyadzise, Mwari amukundikane. Takanzwa nekubasa kwenyu Mwari, takaona kushandura kweupenyu mangwanani ano Jesu. Rangarirai vana naShamwari, rangarirai vana baba nanamai. Mweya mutsvene vari muMwari, vamwe havana kukutangira asi vauya vakatarisira. Jesu weNazareta, sanganai navo mangwanani ano, sanganai navo mangwanani ano nezita raJesu. Muri Mwari vachokwadi, muri Mwari vakatendeka. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. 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 Ndoda kuti uzive kuti hakuna ota inomisikidzwa nemuvengi. Kana Mwari vaine zvavakataura, vanenge vatotaura. Praise and worship. Vanoverenga shoko raMwari, ndiverengerewo Numbers chapter number 23 verse 19. Numbers chapter number 23, tese tigare pasi. Chapter number Numbers 23 verse 19. Muso ndiverengerawo Numbers chapter number 1. Unotangana 19, muzoverenga number 1, muzoverenga number 14, muzoverenga number 27 and 28. Same scripture. Akawanda nasi handisi kuda munhu anokakama. Anenge angokakama unopa maiki kuna maimfundisi. Ndoda kufamba nenguva. Tichaverenga kuna Numbers 23:19.
Mwari haasi munhu kuti angareva nhema, uye mwanakomana womunhu kuti ashandire pfungwa dzake. Ko, anotaura akasazviita here? Anovimbisa akasazadzisa here? God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. He has said, and will he not do? Or has he spoken, and will he not make it good? Werengai Numbers chapter number 1. Bharamu akati, ndivakirei aritare nomwe pano, mugondigadzirira hando nomwe nemakondobwe manomwe. Then Balaam said to Balak, build 7 altars for me here, and prepare for me here 7 bulls and 7 rams. Wendai pa 14. Saka akamutora akaenda naye kumunda waZofimi pamusoro Pesiga, uye akavaka aritari nomwe ipapo, akabayira hando negondobwe paaritari imwe neimwe. So he brought him to the field of Zophim, to the top of Pisgah, and built 7 altars and offered a bull and a ram on each altar. 27-28 of same scripture. Ipapo Baraka akati kuna Bharamu, uya tiende newe kune imwe nzvimbo, zvimwe Mwari achafara nazvo kuti unditukire vanhu ava ikoko. Then Balak said to Balaam, please come and I'll take you to another place. Perhaps it will please God that you may cast them for me from there. 28. Saka Baraka akatora Bharamu akakwira naye pamusoro pePeori paakatarisana nerenje. So Balak took Balaam to the top of Peor, that overlooks the wasteland. 29. Bharamu akati, ndivakire aritari nomwe pano, ugogadzira hando nomwe namakondobwe manomwe. Then Balaam said to Balak, build for me here 7 altars, and prepare for me here 7 bulls and 7 rams. Acts chapter number 12 verse 7 to 10. Acts chapter number 12 verse 7 to 10. Vechirungu ngaatange achipedza weshona weverenga. And Acts chapter number 12 verse 7 to 10. Now behold, an angel of the Lord stood by him, and a light shone in the prison. And he struck Peter on the side and raised him up, saying, arise quickly, and his chains fell off his hands. Then the angel said to him, gird yourself and tie on your sandals. And so he did. And he said to him, put on your garment and follow me. So he went out and followed him, and did not know that what was done by the angel was real, but thought he was seeing a vision. Gumirai ipapo hande kushona. Vakapfuura nepavarindi vekutanga nevechi. Pakarepo mutumwa washe akaonekwa, uye chiedza chakavhenekera muchitokisi. Akarova Petro parutivi ndokumumutsa achiti, kurumidza, muka. Ipapo ngetani dzakawa pamaoko aPetro. Mutumwa akati kwaari, pfeka nguo dzako neshangu dzako. Uye Petro akaita saizvozvo. Mutumwa akati kwaari, monerai jasi rako ubve wanditevera. Petro akamuteera achibuda mutorongo, asi akanga asingazivi kuti zvaitwa nomutumwa zvakanga zvichitoitika. Akafunga kuti aiona chiratidzo. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi vayo mangwanani ano. Ndiri kutenda kuti achimangwanani. Taverenga nyaya yaBalaki naBalamu, munoiziva. Ukaverenga kuna Exodus chapter number 3 verse ya 14, Moses anobvunza Mwari akati, Mwari, imimi ndinonoti ndimi ani? Akanoti ndinonzi ndichava vandichava. Panapa vamurenje vari kufamba vega. Pavari kufamba Moses nevanhu, kumberi kuna Balaki. Balaki ndimambo weEdhomu, asi vari kufamba vari kupfuura nepaEdhomu, but havasati vaziva unhu hwaBalaki. Munhu wese ari pano ane rwendo rwaari kufamba, kubasa, kumba, kumereji, kuvana, pautano, makore achifamba irwendo. Asi vanhu vanonzwisisa
zvemweya kuti varwe newe vakubvise pakufamba kwako vanofanira kunzwisisa zvemweya. Paita murume anonzi Bhalaki anzwisisa zvemweya, anonzwisisa kuti number 7 inoreva complete. Remember, vanhu vari kurwa newe havazi vanhu vasingazivi. These people are not fools. Vanhu vari kurwa nerwendo rwako kana pavakamisikidzwa naShe kana pauri kugara iwewe, vanhu vari kurwa napo havazi vanhu vakapusa. Saka hondo dzatiri kurwa pakurarama kwedu, we are not fighting blind people, we are not fighting insane people, we are fighting insane, we are fighting sound-minded people that really want to destroy you. Pakudaidzwa kwako naMwari, pavana vako, pabasa rako, muupenyu hwako, vane information. There is no one who is going to institute a war without getting your information. Balaki aita research, akaziva kuti vanhu vari kuuya uko vanotukika only kana ndasimudza aritari. Saka vanhu vari kurwa newe kana kuti vanhu vari kuda kukudestroya kubasa, vanhu vada kukudestroya kufamily, vanhu vada kukudestroya munzvimbo yaugere, kana vanhu vari kuda kupira makuva, vachirova makuva, vachidzosa midzimu, vachiita vachitaura zita rako, vachida kukudestroya. They are not people that does not have information. These are people with information. Balaki ari kuenda kuna Balaam waanoziva kuti anonzwa Mwari. And haasi kuenda ari empty, ari kuenda achinzwisisa concept yekuti ndinoda kubayira chibayiro. Verse 1 ati 7 altars, 7 bulls and 7 rams. Kureva kuti pane magondobwe ewai 7, pane mabhuru mashinu 7, pane maaritari mashinu 7 ari kupira kuti kana ndikapisa Mwari akandinzwira nyasha ndiko kuti vanhu ava vatukwe. Wapanzwisisa? Yandaverekesa pa 19 ndichinotanga yanga ichiti he is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Kureva kuti kana Mwari akusvitsa panzvimbo, akupa basa, akupa mwana, akupa zvaakupa, he is not a son of man that he can repent. Izwira Mwari avatendere vanhu kuita zvavanoda newe, nekuti kana Mwari vataura vataura. Ndine mumwe munhu ane matsimu akatenda Mwari akadarika. Mwari havana kukanganwa matsimu iwayo, Mwari havana kukanganwa masacrifice iwayo. Kana zvakagamuchirika pamberi paMwari hazvichazoparadzike nemaoko evanhu. Kana zvakagamuchirika munyasha hazvichagoni kuparadzwa nemaoko evanhu. Chasimudzwa naMwari hachipwanywi nevanhu, chamisikidzwa naMwari hachibviswe nevanhu. Balaam anoisa 7 bulls, Balaki anoisa 7 altars, 7 bulls, 7 rams. Murume anonzi Balaam obva ati rega ndimbononzwa Mwari. Verse 8 chapter 23 Balaki anoti kuna Balaam, wona vanhu vavatuka vatonyanya kukomborerwa. Unoziva here kuti kana vanhu vakutanga kutaura pauri, zviva kuti nguva yekukomborerwa yakwana, nekuti Mwari haatendeuke pakutaura kwake. Vafamba pa 14 hanzi akamutora akaenda naye kune imwe nzvimbo, akati zvatabayira izvi hazvina basa, ngatibayirei futi. Unoziva here kuti vanhu vari kukutsvaga havasi kuzviita ka1. Vanhu vari kutsvaga your demise, vanhu vari kutsvaga your failures havasi kuzviita ka1. Pa 14 abva abayira futi 7 altars, 7 bulls, 7 rams. Balaam ena unotaura naMwari, zvichida achandibvumidza kutuka vanhu. Mwari bva vadzoka vavatonyanya kuvaropafadza. Pa 27 to 30 vaenda kurenje achingori naBalaki. Balaam, zvikanzi Balaam, another 7 altars, another 7 bulls,
and another 7 rams. Curse these people. Unoziva here kuti upenyu hwako pawakagara ipapo kune matare ari kurongwa kuti utukwe, kune hondo dziri kusimudzwa kuti vana vadzungaire. But chakanakira Mwari, he is not a man or a son of man that he should lie, nor should he repent. Vanhu tiri kukanganwa mhando yaMwari akatisimudza. Totya hondo dziri kumabasa, totya hondo dziri mumhuri dzatakabarwa, totya hondo dziri mucommunity, totya hondo dziri munyika, tichikanganwa kuti Mwari vakati kudii. Ndine munhu here? Unozonzwa shoko raMwari rakutaura kuna Isaiah 41 verse 10. Roti, do not fear, I am with you. Do not be anxious, I am your God. I will strengthen you and I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Isaiah 43 verse 2. When you pass through the waters, I will be with you. And through rivers, they will not overwhelm you. When you walk through the fire, it shall not burn you. Kureva kuti pahondo dzese dzatinosangana nadzo, Mwari ari prepared kutirwira, Mwari vari prepared kutidaritsa, Mwari vari prepared kutiitira zvakanaka. Pari kusetwa maaltars epanyika aharwi neshoko raMwari. Munhu ngaanzwisise kuti iwe naMwari matenderana kuti kudii. Patiri kuti week of fasting and prayer, ita back to back agreement naMwari. Kana Mwari vakati hongu, vanhu havachavhari. Kana Mwari vakati kwete, vanhu havachakutuki. Kana Mwari vakakusimudza, vanhu havakudzikisi. Ndine munhu andiri kutaura nezvake here masikana. Maaltars, chokwadi ndechekuti ari kugadzirwa. Never ever think kuti uri shamwari yaSatani yekuti you can prosper pasina tumaaltar turi kusimuka. Kwaive nemarudzi akawanda kwaIsraeri munguve munzvimbo iyoyoyo yanga yakatenderedza the Middle East, netienda kuIsrael tinobata kuEurope, but vaida kungotuka vaIsraeri nekuti ndo vaive nepromise. Every promised child has to fight battles. Anything chasimudzwa naMwari chine hondo chadzinorwa. Ukaverenga kuna Acts, unoona kuti Peter akapinda mujeri. Zvazvafadza mambo kuti akanga auraya James. Manheru, the saints kwakunamata in a vision. Remember, pari kuitwa maaltars esai, Moses nevanhu vake havazivi. Can I tell you kuti kurarama kwako it's not wisdom? Maaltars chaiwo anoparadza munhu anoitwa usingazivi. Anorongwa beyond your knowledge and behind you. Vanokurongera zvakaipa havakusume. Ukaona munhu atokuudza kuti ndichakubata zvatofumuka. Vanoronga chaivo vanongokubata vasina kutaura newe, ende Satani haisi shamwari yako yekuti inokupa warning. Maaltars chaiwo avakarwirwa naMwari hawazivi. Nehondo chaidzo dzavakarwirwa naMwari haudzizivi. Dzaunoziva ndo dzakaiswa muupenyu hwako, Mwari vachiziva kuti unokunda. Pane hondo dzekuti Mwari vanoziva kuti kutenda kwako kunodarika, nehondo dzavanoziva kuti kutenda kwako hakudarike, ende Mwari vanokurwira vakanyarara. Moses necrew vari murenje vari kufamba, yaBalaam naBalaki havaiziva. Unoziva here kuti vanhu kana vakunopira zita rako havakutauriri. Kana vanhu vakunokusimudzira mhepo havakutauriri. Kana vanhu vakukukesa havakutauriri. Kana vanhu vachikurongera havakutauriri. But hondo idzodzo dzinorongwa behind you dzinorwiwa naMwari. Ndo panoshanda Mweya Mutsvene, ndo panozonzi I will be with you. Ndichava Moses beyond your comprehension, beyond your understanding. Hondo dzatiri kurwirwa chaidzo hatidzizivi. Hondo dziri kukundwa naMwari chaidzo hatidzizivi. Mwari vane tsika yekuti vakakuvimbisa vakatendeka kudarika kuziva kwedu.
Moses agere nevanhu haasi kuziva kuti patorohwa 21 altars, 21 bulls, 21 rams down. And ari kungotsvaga kukutuka. Do you know kuti pakunamata kwedu chinoita kuti Satani akurove anofanira kubvisa mupresence yaMwari? As long as you are within the presence of God, the devil cannot attack you. As long as uchida Mwari, as long as uri muna Mwari, as long as the fear of the Lord abides in you, wondo dzinorwiwa usingazivi, wondo dzinokundwa usingazivi, vanhu vanopira maota vasingazivi. Do you know kuti vamwe vanhu vari kutikuvadza havatauri nezvi? Vanokurongera vagopedza newe, and they are willing to do it more than once, second times, 3 times, and vamwe vacho vanenge vaida kutoshandisa machannels ekukubvisa. Mukristu une simba rawinaro, kune ma-altars anogadzirwa. Do you know kuti ma-altars ari kurwa newe mazhinji acho hawazivi? Haana kuzarurwa kwauri. Peter anotofunga kuti ari kurota. Remember, God did not say to Peter at 9 o'clock or at midnight, Peter ndichauya ndichikubuditsa. Mwari kana akukubuditsa muhondo dzevanhu anouya sembavha. Seunorota uchibuda, sevakawarairwa uchibuda, muservice iri ordinary yaunenge wati nhasi handingasari mainhingi vakatenga sketi yavo ndoda kuiona, anosvika akakusimudza paservice iyoyo. Kana Mwari vakusimudza vanhu pavaite appointment, when the divine power visits you in the time of your demise or in the time of pain, he comes like a thief, raise you up, go with you. Seunorota uchitosimuka. Vana baba nana amai ngatirege kuvimba nepfungwa dzedu. Tivimbe neanoona maseasons ose, tivimbe neanoona kumberi nekwatakabva, anoziva zvavari kuronga vakarara, anoziva zvavari kuita matare. Regai kushishidzirwa nevanhu, vimbai naMwari. Unoziva here kuti even as a nation munogona kurongerwa musingazivi. Kune mwe munhu wekuti akangokuve vanhu ava havana kunetsana naBhalaki, havana kurwa naBhalaki, havana kumbokanganisirana naBhalaki, anongoda kuti vatukwe. Can you curse? Unoziva kuti mwana wako chaiye mumwe munhu akamuona anongofunga dai atukwa asina chaakanganisa. Ndine mumwe munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano kuti ma-altars akaitwa akakundikana ariko. Kusvika pavasvika apo kune ma-altars akatoitwa akatadza kubudirira. Ndosaka nhasi uri mupenyu, ndosaka nhasi uine basa, ndosaka nhasi uine vana, ndosaka nhasi uri mupenyu. Denga rine parakakurwira usipo. Mwari vane pane zvakanaka zvavakakuitira, pane vakavhara madhoo vakaronga, but Mwari havana kuzvitendera, because he is not a man nor a son of man that when he have promised he will change. Ozvindichitaura kudai so kune mumwe munhu wekuti anenge achifunga kuti unotonzwa kuti Mwari vakapromisa from the time of Jacob, vakati thy seed shall not perish. Vakapromisa Abraham, vakati you shall be a father of nations. Do you know kuti every prayer yawaita ikapindurwa naMwari, hakuna munhu anoisandura? But manje vanhu vanotendeuka pamaprayers avo. They make a commitment today and they change, but God remains the same. Ndaiverenga imwe testimony yanga yakanyorwa neimwe hama achiti iye akavimbisa Mwari, akati Mwari kana mandikomborera zvakanaka, inini aida kuenda kune imwe nyika unovavakira a building. Mwari vazomupa mari, vaenda ikoko akuvaka bvaabhoekana. Abhoekana vaenda pamberi paMwari, akati Mwari, I want to stop building, but God said you promised. Do you know that it's a sin to repent from your words?
Once you make a vow, you need to fulfill it. As long as you have capacity, fulfill it. Chinokanga chakasiyana Mwari nevanhu ndechekuti Mwari vanoshanda nezwi ravo, vanhu tinoshanda nema-feelings nema-emotions. Kuti kana ndakafara ndinoita zvandakataura, kana ndakatsamwa handiiti zvandakaitaura. Ndosaka uchiona kuti muma-marriages unonzwa munhu achiti mwedzi uno handisi kukutengerai grocery nekuti hamusi kunditeerera. Vangani venyu vakambonzwa statement iyo. Gore rino handisi kumwedzi unoyu handikupi mari nekuti hamusi kunditeerera. But kana uri baba hautengi grocery nekuti wateererwa, unotenga grocery nekuti uri baba. Pamba ipapo pataidzidziswa kumen's fellowship, pane murume akabvunza akati tinoita sei kana vakadzi vedu vasingateereri. Pamwe pacho hatizovapi zvatinofanira kuvapa nekuti havasi kuteerera. Zvikanzi you don't buy them or give them because they are listening. You give them because hausati withdraw the office of a father. As long as you remain the father of the house, you do it whether they listen or they don't listen. But vangani venyu vanozvigona kuti asina kuteererwa. Vana amai muripo. The duty to provide food is not that yakurumidza kuuya nenguva dzenyu. Inyaya yekuti makachagara ipapo muchiri kunzi mai moyo. Acheche haichadi kufambirana neni. Panapa lake yanga ichitwa zvakanaka. But the duty of paying school fees is not because mwana ari kuteerera. It's because you are a father. Imbofunga kuti dai Mwari vaiti pese patarega kuteerera, wombotora mweya wavo wekufema. How many could be here today? Dai Mwari vaiti pese pavaita musikanzwa, wombotora mweya wavo pichani. Wozoti ndinokupa kana vakuita zvakanaka. But because when he has said leave, kana Mwari vakupa makore, ndimwari awa withdrawing. Kana Mwari vakuropafadza, ndimwari awa withdrawing. Kana Mwari vataura, vataure. Ndoda kuti munhu angonzwisisa this concept yekuti kune vanhu vari kutogadzira, kune vanhu vane simba rekuisa ma-financial commitments to destroy you. Kune vanhu vanoisa mari yavo to destroy you. Kune vanhu vanogara ma-meetings to destroy you. Kune vanhu vanogara ma-meetings to fight you for no cause and for no reason. Kana mine zvamakapromisa Mwari, garai pavimbiso dzenyu, regai kubva. Ozvo ndichitaura kudai so, kune vamwe vanhu vakagara muma-altars. Ende mamwe acho muri kufunga kuti do you know what they do in the month of August and July? Unoziva zvinoitwa mwedzi waJuly naAugust? Izvezvi madora ari kubikwa izvi. Ende iwewe kana wakaberekwa kumhuri iyoyo, uri munomu, don't think kuti zita rako havatauri. Vanoshanda neiroro zita rako. Anototanga kuti naJane ari kuSouth Africa, muchengetei. Unoziva kuti people who curse you are not people who have yet, are people who want to curse you. They purpose to curse you and they curse you. And they raise my altars for you. But kuzofunga kuti vese vanoraise my altars vakafanana na Balaki neva Israel vekuti havabudiriri, it's a lie. Kune mamwe ma-altars anozoitwa okuwana usipa nzvimbo ovabudiriri. Muupenyu imomo mamakagara mumapenyu makazara ma-altars ari kutoexist. Mamwe acho haana kubvira akarevheswa. Ma-altars akaitwa arimo ari kurarama. Nokuti vakagara izvezvizvi, kune mumwe munhu akatobayira mombe chaiyo. Do you know kuti pamba pacho ndinorohwa nehana munhu achiramba kubvisa chegumi, munhu achiramba kubvisa offering? Unoziva here kuti muspiritual world hamushandi mazwi asina chakamabereka?
during the week ndainamatira a couple that was referred to me. Vakachata muna August imomu. Vavaenda kuhoneymoon. Vaenda kuhoneymoon. Vari mumota kuenda vakarwa. Vakarwira kuti shiri yakadhuma screen. Handi muchifamba shiri inodhuma screen. Mukadzi kwakutotanga kuti kumurume uda kundiuraya. Kwakutotanga kuruma murume mota ichifamba. 3 days vari kuhoneymoon vachingokiyana. 4 days vachikiyana. Kusvika vazoudzawo mumwe mufundisi kwakundifonera. Ndine vana vangu vakaenda kuhoneymoon but vari kurwa. Zvekutorovana kusvika hotel staff yakuti chibudai. Vachirovana kuchemedzana. Murume wacho aita akambomaga mukadzi zviya munonzi kupina ndimi munosiyovarova tiudzei kuti munovarova sei. Akamupina kudai so. Akamupina kudai so. Ombodzikama. Akawarairwa apinwawo. Kusvika ndazobvunza zvipo zvenyu zvemuchato zviripi? Takazvisiya kumba. Aiwa ndiri kuda zvamakatakura. Zvikanzi ndine mabracelets. Ndikati tora mabracelets iwayo. Tsika negumbo rekuraiti. Watsika chisa phone paloud. Ndoba ndakataura ndikati Mwari, maota ese ari kuramba mufaro ndaakumanyararidza. Vakatanga kubvunzana kuti zviyeta tichirwirei. Ndiani akatanga? Murume akati iwe shiri yakauya paskrini ukada kukuuraya. Zvikanzi handina shiri yandakaona. Mukadzi wacho doesn't know kuti akaona shiri. Ndoda kukuudza kuti pese paunenge wakuenda kwakanaka maotas ari kutogadzirwa. Pamuchato wako be ready. Une maotas aunofanira kukunda. Pamwana wamuri kuexpecta munofanira kukunda mamwe maotas. Pavana vari kuenda kuchikoro munofanira kukunda mamwe maotas. The world is that wicked that people can commit resources. Ozindichaura kudai so munhu anogona kunge uine zvinhu zvokuti unonyatsonzwa kuti I can now relate. Nyatsoona kuti unopane pamwe pokuti mukanetsana munobvunzana kuti but what was the subject matter? Wakamboitirwa hasha here dzekubvunza munhu, dzekuzvibvunza kuti papa chipopotwa apa chii chakanganisika? Ukaita 3 days uchishaya reason why papa chipopotwa. Wega wakagara ino normal senses kuti papa chipopotwa apa kubasa kana kumba chii chanyatsopopotesa munhu. Altars, it's pandiri kutaura panapa. Ndoda kuti uzive kuti ma-altars anotogadzirwa. Ndovuka vanobva kuministry. Maministry akajaira seed. Vavati baba taakuda kusidhira marriage yenyu. Ndivanamuti you are referred, go and seed to the person who referred me. Kune vanhu vekuti izvozvo vakagara paurapo. Unonyatsoona kuti ma-altars zveshuwa ariko. Ende ndakuverengera iyi kuti uzive kuti vanhu vanogadzira maota vakagadzira ka1 avaneti, vakagadzira kechi2 avaneti, kechi3 avaneti. They keep trying to destroy you. Remember, the devil came to destroy. Kana Satan asikuuraya kuba nekuparadza asi Satan. Satan anoramba ari Satan kusvika zuva richadzoka Jesu. Kureva kuti iwe neni tine basa rekuramba tichirwa ma-altars. Unoziva here kuti pashamwari neshamwari panokandwa rimwe bhombu reconfusion so. Munosara muri confused. Ende imwe yacho unonyatsoona kuti panapa pabirwa nyasha. Unoziva hapana chinhu chinorwadza sekubirwa nealtar. Ndichitaura dai so kune mamwe maota ekuti raakutokupa hope. Unonyatsonzwa kuti ndaakunzwa kamusoro kehope. Ndaibvunza imwe hama kuti what happens paunopinda murelationship. Zvikanzi kana rand
unodanana nemukomana anokufonera nefoni yeborrowed airtime yekuvodacom. Handiva naye yekukwereta iyo. Ndoye anokushandisira iyo. Handichakufonera ndasvika pane wifi. Uri wemahara. Ngaadanane nemumwe munhu woni anoendesa pei yese. Iwe unonzi ndichakufona. Anenge akamira muRudapotumo pasiti panonzi chi pasiti panobarirwa magetsi apo. Akakwatira juraho achikufonera nevidhio koyo zvemahara. Ene altar yeurombo inokusanganisa nemunhu asingakwanisi kana kutenga data. Musati mataura zvecooking oil. Iroro timu iroro ndorine richingofona iroro. Kuti kana ndazomuka mangwana ndamutown. Unoziva kuti murume uinayo yakaroora mumwe munhu anogona kuita mari. Chimutomutadzisa kuita mari pamwe altar yakagara pamusoro pako. Iyeye munhu iyeye anogona kutoita keshi chaiyo inototenga dzimba. But kana akagara newe so yemasokisi chaiyo inenge chinetsa mune muchimasona kana altar yakasimuka. Ende varume musafari kuna vamwe vakai varume kuti ukaramba mukadzi wauinaye unomuka mangwana wakufudza huku iwewe. Atori nealtar yaainayo inoita kuti keshi irambe chiuya. Saka nyaya yemaaltar iyi alright. Ngatimbogumirai kupai maexample vanhu vadzokere kumba vachikuwirirana. Kukosora chaiko here kana kuti maaltar atanga. Toda kutenda Mwari masikatano. Tonombonamatira chinhu chinonzi maaltars. Aunoziva neausingazivi. Umbotanga kutenda Mwari nemaaltars akaita seana Balamu naBalaki ekuti akatogadzirwa. Mwari vakati he is not a man, he is not going to repent. Vakakuchengeta nemaaltars akaitwa. Mwari vakakurwira. Uye toda kuzodestroya mamwe ari kuexista. Nokuti kune vanhu vakatoisa financial commitment. But don't stay in fear. Nekuda kwemaaltars ausingazivi. Mwari anokurwira. Can I repeat this? Ngavaronge avo havabudiriri. Ngavagare matare havabudiriri. Ngavatitaure rufu haufe. Ngavataure kurwara kwevana havarwari. As long as uine agreement naMwari, maaltars evanhu they are now and void. Kana mwana yeye akabva kuna Mwari, basa iroro rakabva kuna Mwari. Unoziva here kuti kune maaltars ezvirwere. Zvirwere zvokuti mhuri yose inorwara one disease. Maaltars ezvirwere. Yokuti sekuru vasekuru vanenge vakaisirwa altar yemusoro inorwadza newe. Unoziva here kuti kune maaltars ekushushwa mumba. Tarisa uone kuti sisi wako ari kushushwa, iwe uri kushushwa, tete wako ari kushushwa, tete watete wako waishushwa. Mese mune muchivhiringidzika pamunosangana as ladies munochingotaurirana kuti kwangu kwakaoma, kwangu kune temperature, kwangu mvura iri kunaya. Kune maaltars. Kwozoita maaltars ekushaya chaiwo, ekuti unonyatsombofunga kuti ndakamboinamatira altar iyoyo mugore ra2002 tiri 5 vakomana from same mother same father tiri 5. Muna 2002 takaita marova tese tiri 5 kudai tatiri marova tese. 2002 kune vanga vati kure munozoti kwakuine nzara kuZimbabwe. Tatiri marova tese, majaha maviri nevana baba vatatu nababa vedu vechi6 tese hapana aive nemonthly income. Takachovha 6 months tiri marova tese kuine nzara.
baba nevana vavo vakomana 5, varume 6, 4 vane mhuri, 2 majaha, tese tiri marovha. Pastor Shirichena vakaparidza musi iwoyo ndinourangarira, vakaparidza, vaiparidza vachidai musoro wavo vachiti tututututu, ndakadhakwa. Taura kuti ndiri kutsvaga mhuri yemarovha, ndakaita museve kujamba vanhu, ndichitsika vanhu, ndarealiza kuti uyu munhu uyu adhakwira inini. Kunyatsozva unoti pamwe pacho unotarisa inonzi self introspection, wonyatsoona kuti tiri 6, ini, baba vangu nemadzikoma angu, tese tiri marovha, hapana neincome. Fundisi Shirichena vachiriko kuFM ataura achidaiswa kuti ndakadhakwa, mundara achijamba, ndikamhanya ikoko handina kusvika, ndichidonha nesimba raMwari. Mangwana mande ndichiperekedza sisi kuuya kuno kuSouth Africa, ndikanzwa paHarvest House pachidaidzirwa nemicrophone, tiri kutsvaga ticha wegeography, ndikamhanya nemacertificates angu, ndikabva ndapiwa basa rekuticha paWarren Park High, kuita temporary teacher. Unoziva kuti imwe mweya inogara mumhuri. So ndichitaura nyaya yemaaltars, pane pamwe pokuti unotsoti mhuri yese you are being tormented nechinhu 1. Tiri 6, baba vedu ipapo, vakomana 5, tiri marovha. Ende unoziva kuti umwe munhu anogona kutongofunga kuti nyika yakaremerwa ina mabasa, but kune imwe mhuri ine munhu wese ari kuenda kubasa, imi mese musingaendi. Izvi ndichitaura kudai so I know kuti munozoti pastor vanoda zvinhu zvine mari mukati. Muri yese hakuna kana ane mota, kana bhasikoro chaiyo. Musha wese. Tarisana so kuti musha wese pana anoziva stop sign here hapana. Kuziva stop sign unge uchidrive. Munhu anofamba netsoka hazivi stop sign. Anofunga kuti garage ndere kutenga airtime. Vamwe vachienda ipapo vachimira vachiti full tank, iwo chiti 30 rand. Data bundle. Misuse of Ezi ndichitaura kudai sokune munhu anobva anzwa kutukwa, but not umbonotarisa kumhuri kuti hakuna here. Musha wese. Even chiskoro chekuti chingostatiwa hacho chichisunidzirwa nevanhu. Musha wese munenge musina imba. Mese mukanzi proof of residence munoburitsa bepa reMTN musha wese. Kana tsamba yakanyorwa stembi yakadhindwa. Ndiye unongochiti proof of residence musha wese. But pandiri kudaidzira otakuapa wotoshaya kuziva kuti haisigere yedu zvakanaka. Musha wese mune muchigara ma1 room. Ndio mune bedroom. Unogadzira storeroom pasi pembed kuisa chigubhu chakakura kudai kuti pasi pakwane zvinhu. Pandiri kudaidzira ota panapa woramba wakanyarara. Une rugare iwewe kuti makumbo embedha wako chigubhu. Tarisana mumboona. Unoziva kuti pamwe pacho Satani anokubira nyasha, so kukubira nyasha zvokunyatsoziva kuti chii chiri kuitika. In that year 2002 ndo pandakatanga kukomanda urovha. Ndangoti after 2 weeks ndikanzwa pamunini waenda kubasa. After 2 weeks umwe mukoma bva arova pasi aenda kuUK. After 2 weeks umwe bva anoita gadi vawana basa yekutrainwa futi vaita gadi. Tangopedza after that prayer takaita 6 weeks tese tatakuenda kumabasa. Vane shoma vane yakawanda but mabasa akauya. Ndarealize kuti unoti mufundisi avanomboparidza zuva iroro ameno kwawanga wabva kugoma ingo ndakadhakwa ndine mweya washe ndakadhakwa. Uye vanhu vachikwenyana kuti mudhara anenge akatodhakwa zveshuwa. Ito uchatsoona kuti pane dzimwe mhepo dzisingadi kudzikama. Ipapo ndakanyatsoona kuti inini ndabatsirika. Ende ndo gore randakagumisira kuita rovha. Nanhasi handisati ndamboita rovha even for a day because Mwari havanyepi. Kana vatokuitira zvakanaka vatokuitira zvakanaka. Nhasi manherano masikati ano kune mumwe munhu anofanira kumbonyatsofunga kuti handina here chimwe chiota chineni. Ndaitarisa status yenyu imimi ndimakaisa pastatus. Handaifunga kuti marelationship anonetsa iyi handazopinda iyi. Munoziva kuti mastatus yenyu mamwe acho ndomaona ako kuti ndione level yekupenga kwenyu nelevel yekukurongeka kwenyu. Pamwe nenichiona level yekuda kwako Mwari kuti unombofungei nezvaMwari.
ndoda kumboti mumwe munhu ambonamatira maaltars. Nhasi toda kumboita deliverance yemaaltars. Ndakakuvimbisa nezuro ndikazvitaura pasocial media. Nhasi tine tumwe tumaaltars twatoda kungoti kwakwa tobva taenda kumba. Alright, regai titotanga izvozvi. Mwari achitiitira zvakanaka. Pavakagara ipapo, ndoda kunotsvaga maaltars asingazikanwa. Mweya Mutsvene ngati